take our seats, just bless the person who is next to you. Welcome that person to Feast of Fire Day number 4, Feast of Fire 2019. Come on, appreciate that person, appreciate that person, appreciate that person. Yes, Lord Jesus, we appreciate you tonight. We may be seated in the presence of the Lord. Thank you, Jesus. It is a blessing indeed once again to be in the house of the Lord. May I take this opportunity to appreciate student pastor Togara, who led us well. We appreciate you, servant of God. We appreciate you. You are such a wonderful people. Tonight I want to acknowledge the presence of Philadelphia leadership. Pamuri ipapo, anababa, nana amai, anababa vedare, nana amai varimdare. Ngosumukai pamuri ipapo, we want to give you a special welcome. Jakakosha mtitiku kamchile, jakakosha mtizidaro. Ngatu wafarire abo varapa, ngatu wafarire. We love you, Maribabi Treasure Kanaka. Tudakutenda mari, ndoda kuremekeza. Watungamiriri vabva kune mamwe makereke, Mwari vekudenga vakukomborere, Babi Treasure Kanaka. Thank you so much for coming, Mustara Jesu. Amen. I want to take this opportunity to appreciate the servants of the Lord in the house. Ndoda kuti tivafarire, tivagamchire, nemuto wakasarudzika, kuvataura nemazita kwakakosha. Kuitira kuti tivazive uye tizvizive kuti varipo, kuti vauya kuzoshumirana pamwechete nesu. Ndakufarira tigamuchira Pastor Walter again from Heartfelt International Ministries. We appreciate you, servant of God. Tivafarire Mustara Jesu. Hallelujah. Toda kuti fare tigamuchire zvekare Pastor Dube is here with us. Vari vakuitira zvakanaka Mustara Jesu. Hallelujah. Toda kufara nekuappreciate baba namai mufundisi Paradza. We appreciate you, servants of God. Amen. Pastor Sabia, you are blessed, the servant of God. We also have student pastor Mandaza is my son. I love you. God bless you. Pastor Mfanechia, God bless you. Pastor Chimere, you are blessed. Pastor Kanyiwa is here with us. Pastor Mutori is also here with us. Pastor Guamombe is also here with us. Pastor Kahari is also here with us. Pastor General Mandiko, God bless you, is also here with us. Pastor Matoro is also here with us. Pastor Wodzi is also here with us. Can we put our hands together for the servants of the Lord? My brother is here, Pastor Chineka. We love you so much, servant of God. Thank you so much for coming. May the good Lord bless you. Pastor Shai, last year, Feast of Fire. God bless you. Pastor Mpoperi, 2 years ago, Feast of Fire. We appreciate you, servant of God. Tunakufarira zvekare mushumiri wedu wanezuro takaitirwa zvakanaka baba namai mfundisi yeka ndinokuputidza musoro. We appreciate you marivatitire zvakanaka. Pastor Pondiwa, I appreciate you, servant of God. Thank you so much for coming. You have honored us tonight. Can we put our hands together for him? I want to appreciate baba namai Karibache. We appreciate you. Praise the Lord. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Tinodai amai vakomborere vakuitire zvakanaka. Ndakaona vamwe vashumiri vaiti vakamira pano vaimhoresa vabereki vavo. Ndakabva ndanzwa shungu kuti kubva musi weMonday chipiri chitatu nanhasi china zvakandikoshera kuti ndimhoresewo mubereki wangu aripo Mai Mutasa.
ndo vakatibereka vakabereka adzimai vangu zvekare. Muri papi mama? Rise and shine. Avo vari kumashure uko nemuzukuru wavo, we appreciate you. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much for coming. Ukatendwa nemubereki wako zvanaka. Praise the Lord. Toda kufara nekuti tiremekedze mufundisi dzapasi vauya nemunhu waMwari vari kuzoshumira manheru ano. We appreciate you, servant of God. Ngativafarire tivagamuchirire muzita raJesu. Amen and amen. Vandinogona kunge ndadarika. Mwari vekudenga ngavakukomborerei vakuitirei zvakanaka. Before we get into the word tonight, tine ma-DVDs emusangano uno kubva musi weMonday kusvika nezuro manheru ranhasi manheru rinenge rapo mangwana. Ndinokukumbirisai nemweya waMwari titenge ma-DVDs aya. Ukasazvitengera iwe unogona kutengera imwe hama isina kukwanisa kuuya pamusangano uno, Mwari vachititira zvakanaka. Ma-ushers ndinokupai simba rekuti vanhu pavanenge vakubuda mukangoona chiso chakakodzera kuwana DVD, imitambidzai chete. Don't worry, vakatendeka mari inouya mangwana. Musanetseke mukaona vakakodzera kuwana 2233 chenyu tambidzai chete, mapiwa simba. I give you authority in Jesus mighty name. Mwari vekudenga vatikomborere vatitire zvakanaka muzita raJesu. Amen and amen. How many are ready to partake from the throne of grace tonight? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready for the word? And are you ready for the word tonight? I tell you tonight, your life is never going to be the same again. Ndiri kuzviziva nekuzvinzwa mukati memweya wangu kuti Mwari vanazvo zvavakakugadzirira. Vana baba nana mai, ndinotenda kuti Mwari vatigadzirira muranda wavo, museve wavo, a dynamite in the hand of the Lord. Ladies and gentlemen, tonight allow me to introduce to you the servant of the Lord, none other than Rev, Pastor Evangelist Mparinga. Kativafarirei vachiuya kuzotora mukana uno, kativagamuchirei vachiuya kuzotora mukana uno. Mwari vekudenga vatikomborere vatiitire zvakanaka. Come on, continue to give a hand to the servant of the Lord. Tinotenda Mwari zvikuru tikari tukasima zvitai. God bless you so much. Regai ndikukasei zvakare muzita ramambo Jesu. Amen. Mwari ndiMwari wakanaka, tawanirwa nyasha kuti tinzwe kutaura kwawo manheru anhasi. Regai ndiremekedze vafundisi vari pakati pedu, vatungamiriri vese vari pakati pedu, zvikuru sei visionary weprogramu ino, baba naamai Bhura, muzita ramambo Jesu. Amen. Exodus chapter 17. Exodus chapter 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. The Amalekites came and attacked Israel at Rephidim. Moses said to Joshua, choose some of our men, go out and fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. Aaron and Hur went up to the top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. When Moses' hands grew tired, they took a stone, put it under him, and sat on it. Aaron and Hur held up his hands, one on the other side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekites' army with the sword. Then the Lord said to Moses, write this on a scroll as something to be remembered. Make sure that Joshua hears it, because I will completely blot out the name of Amalek from under heaven. Moses built an altar and called it, the Lord is my banner. He said, because the hands were lifted up against the throne of the Lord will be a toll against the Amalekites from generation to generation. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yaenda panapa Israel iri kubuda mu Egypt ichienda ku Canaan, the promised land. Vachangoti budei, this is the first battle. Avasi kurwiswa nokuti vasvika kwavari kuenda
vari kurwiswa nokuti vari kuenda kwavari kuenda. Ndatopanzwe papa. Sometimes une mabattles aurusangana nawo aunotoshama kuti vanondirwisirei, handisanda achieve, handisanda wana zvandofanira kunge ndichiwana, handisanda svika kwanofanira kunge ndichisvika. Vari muwilderness, havana kubuda Egypt kuti vatore wilderness, vakabuda Egypt kuti vanotora Canaan. But vasati vatombosvika kuCanaan, there was a battle. I always tell people ndikati kazhinji ukaona usingasangani naSatani hazvirevi kuti runamata sterekayo. Dzimwe nguva zvinongoreva kuti muri kufamba mese saka hamusangani. Nokuti mukatofamba madirections ari opposite, you always meet. Vanhu vane kwavari kuendeswa naMwari. But vachingobuda muEgypt, there was a battle. Amalekites demonic system risina basa nekuti waachiva here. But mweya inongomuziva kuti munhu direction yaatora is the right direction. Saka apa vasi kufaitirwa destination, vari kufaitirwa right direction to the destination. Chiri kutokurwisa, chiri kutoziva kuti road yauri ndiyo. Chiri kurwa newe chinotoziva kuti kwauri kuenda Mwari vakatokupa. Saka vari along the way, rudzi runonzi maAmalekites runongotangawo. Handina kunzwa kuti Israeri yatadzei. Ndakangonzwa kuti kune rudzi rwakangofunga kuti vana ava ndeve kurwa nawo. There was a battle. Moses as a leader ndokubva ataura nemurume unonzi Joshua kuti wechisaridza varume murwe nemaAmalekites, ini ndakuenda pagoma ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Moses ari kuwithdraw from the battleground, but haasi kuwithdraw from the battle. Haana kubuda muhondo, but abuda palevel yekufaita hondo. Haasi kufaita on the ground, ari kunofaita ari pa-another level. He is still part of the team, but haasi palevel naJoshua. Ari kuti iwewe Joshua chienda on the ground, ini ndakuenda pamusoro pechikomo, ndichanosumudza tsvimbo yaJehovha ndiripo. Bible ndo parabuda pachena kuti Moses aingoti akasimudza chete, Joshua waikunda. Akangoneta akaisa ruoko pasi, maAmalekites aikunda. Zvotiratidza pachena kuti ari kucontrola battle ndi Moses. MaAmalekites whether vanogona kufaita zvakadii, as long Moses akasumudza ruoko, Joshua anokunda. Zvoreva kuti ari kudetermine maresults munhu akabata tsvimbo kwete ane pfumo. Mabattle yairwa mumakore aya, maweapons aya nawo they were swords, mapfumo. But ari kuunza victory haana pfumo racho, akabata tsvimbo. And tsvimbo iyi haasi kuisumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture yekuti when you worship God, you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari, you empower the devil. Satani haana simba, but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako. Ruoko rwaMozisi harune enemy, ari kusimudzira Jehovha. But ruoko irworwo runopa futi maresults kuenemy isina Jehovha. Vari kubhekwa naMwari vaIsraeri, but kune ruoko runokonzera maAmalekites kuwina from the same man called Moses. Saka pavangotanga kurwa, Moses waenda pamusoro pechikomo ndokubva anosumudza tsvimbo yaJehovha. Zviri kuitika. Bible ndobva rabuda pachena kuti ndokubva aneta. Hondo haisati yapera, mukuru aneta. Hondo ichiripo, Moses waneta. Varume vaakatakura Hari naAroni vaakaenda navo pachikomo ndokubva vaona kuti pasapa vanhu vari kufa. Chikonzero mukuru watina yaneta. Zvanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agare. Havana kuburuka muzasi megomo kunoparidza chandingati chokwadi chisingashande chekuti muri kukundwa nekuda kwaleader wenyu akaneta. Nyangwe chokwadi vachiziva kuti kurohwa kuri kuitwa Joshua mudhara watinayo. But vane imwe understanding yekuti nyangwe vachizviziva kuti tiri kudyiswa nemudharo, havaite mharidzo. Vaigona kuwirirana kuti shamwari tiri kudyiswa nemudhara, ngatimbomubvutira tsvimbo timbosimudzawo, nekuti paari kudzikisa vanhu vari kukundwa. Saka tikaitora tikasimudza vanhu vanokunda.
Aaron ndokubva adiscover kuti chimbo togona kubvuta, but the anointing iri mukati haibvutiki. Tinogona kutora chigaro but kugarwa ichoice yake. Chigaro ungangotora ukagara but kuzogarwa wakagara pachigaro. It's different. Warira kuti unobvuta isingashandi. Unosara wakagara iwe usina kugara. Unopedzisira kushandira Mwari usingashande naMwari. Upamwe difference awiziwa explain. Unoziva here kuti unogona kushandira kanzuro yaHarare usingatambire mari ukangofunga kuti dautsvaira mutauni unototsvaira. But month end haupiwe mari nekanzuro kuti wakatsvaira. Why? Nokuti you are not employed. Une chido. So chido nekuva part of the system is different. Danger yemunhu ane chido anoita. Munhu ane chipo anoita. But ane chipo ane spiritual backing nokuti ari wired to do so. Saka wakamboenda kuna Jesu akati taona mawidzi kumunda. Munotitenderei tonodzura. Jesu akati no. Regai zvikurirane. Statement iyo ine rafu isingaiti. Statement yekuti regai zvikurirane inenge inotosapota mawidzi kudarika washumira. Jesu ari kutoti type yenyu ikaenda zvinoita wese zviriko zvitori nani. Osapa pari pamwe kuti mawidzi anoita mushi. Why? Nokuti vanhu havane chido. They are not designed to do it. That's why Jesu atandichanamata kuti baba vaunze vacheki. Kureva kuti kutova mucheki ikoli. Ukaita chido usiri mucheki, mawidzi ari nani panewe. Saka Jesu novati type yenyu haendi. Regai zvikurirane. So Moses ari pamusoro pechikomo, Israeri iri kukundwa. Vakomana vaviri vazviziva kuti pano vanhu vari kukundwa nekuda kwemukuru uyu. Aneta, aisa ruoko pasi. Ndokudiscover kuti munhu uyu wakadanwa naMwari, nyange aneta. Akapiwa vision yekuti vanhu vabude, aneta. Haana kutorerwa vision but angoneta. Ko inda Mwari vasiri kusimbisa Moses muranda wawo vakadana. Sei vachimurega akaneta. Ngwarira kuti kumwe kuneta hakusi kuneta. I'll explain. Zvauri kuona sekunge Moses akaneta simba riripo. Zvine chikonzero. Zvichifanana naJesu pamuchinjikwa. He is the strongest one. But he was the first one to die. Vanhu zvavo matsotsi ari wika. Vakafa time. Iye ndiye akatotanga. Hazvireve kuti iye paatanga ari wika. Ndiye akauya kuzofira vanhu, saka vanhu vakatanga kufa nofira mahari. So murume unonzi Moses pane paaneta. Kwete nekuti Mwari vabvisa zvinhu zvavo. But Mwari vane dzimwe nyasha dzavari kuda kudurura kune vamwe vanhu vanaye by revelation. Vanenge baba vaso. Vanorasa madhongi. Woti umwe mwana kunotsvaga. Mwana odzoka ari mambo akagara padhongi. Saka umwe kurasa madhongi kuti uwanewo pakugara. Nokuti mambo mumazuva aya aigara padhongi. Saka baba vaso Kish pavakarasa dhongi. Mwana akanotsvaka dhongi ndokubva azodzoka kuita mambo. Mambo aifamba ari padhongi. Kurati zvimwe zvauri kutsvagiswa usablame mudhara kuti makarasirei. Nokuti unopedzisira wagara padhongi kumba kwakaraswa dhongi. Usa blame spirit sometimes iri muvanhu. Yakabvira mugarden reEden. Adam paakati kuna Mwari mukadzi wamakandipa. Statement iyoyo haishore mukadzi. Inzwe mushi. Akati kuna Mwari mukadzi wamakandipa. Ari kushoora Mwari kuti munongotipa zvinhu zvisingashandi. Haasi kushoora mukadzi, ari kuti kana achiti mukadzi wamakandipa ari kuti you are part of the program. Iri kukonzera maproblems. Ndimi munosupply zvinhu zvisina basa. Blame game, blame spirit iri mumunhu. People hear me very well. So murume unonzi Moses waenda pamusoro pechikomo ndokubva aneta. He's chosen by the Lord, but aneta. Aneta kudaro zvanzi ndopa vakatenderera pachikomo ndokubva vawana dombo rekuti agare. Moses achikwira pamusoro pegomo haana kutakura dombo.
ati I'll raise the rod of the Lord. Chimbo ndo yainayo. Ari pamusoro pechikomo ndokubva pawanikwa dombo rekuti agare. Iye amboparidza rekuti ndikaenda pamusoro pechikomo I will stand with the rod of the Lord. No problem here, law. Law inokupa mfungwa yekuti I can do it. Until you discover this rock that is Jesus, who is grace. Uchaona kuti wakagara, you can make it. Moses anakupa vanhu kukunda akamira. Bible rinoti akaneta, akagara padombo, Israel ikakunda. Raparidza rekuti I will stand. Pride inowanikwa mulaw. Saka Mwari pavanotendera Moses kuneta, vari kukuzivisa church kuti by law you cannot stand. If you believe by human effort kuti I'll do this, I'll do this, you will become tired. But kana waneta, when you surrender to the rock, you can make it while it's tired. Ndo zvinoita nyasha dzaJehovha. Favor yaitirwa Moses ndeyekuti ari pachikomo pane dombo rawa. Saka zvapachena kuti chakatanga kuenda pamusoro pegomo idombo, kwete Moses. Nokuti havana kuzonda pasi kuzotsvaga dombo. Zvanzi ipapo pamusoro vakariwana. Kureva kuti Jesu ari ready kubatsira vanhu vaneta nelaw. It's just close to you. Jesu ari ready kuti paunonetera ndo paanokusimudza. But iye kana akukusimudza unenge wakagara. Results ari kuwana Joshua pasi. He is not aware kuti ndiri kupiwa victory nemunhu akaneta. Nokuti Moses asati apira mugomo aparidza rekuti I'm going to stand on the mountain. Those paakawana victory Mwari vakazomutipa kuti chienda unonyorera pasi, write it down, kuti Joshua azive kuti waparidza pekutanga harisiriro, hauna kumira. Nyorera vanhu chokwadi ndandakaneta but Mwari wenyu ndiyaita zvinhu, ini ndatadza, ini ndachida kuti muhwine but ndaneta. Saka Mwari vati nyora pasi because chokwadi chawataura pekutanga hazvisi. Moses ndiye akati I am going to stand. Kwete Mwari. Mwari havana kuti kuna Moses go and stand. Ndiye ati Bible ndoti uverenge nenzira iyi. Unofanirwa kuziva kuti apa ndo zvaitaura munhu, izvi ndo zvaitaura Mwari. Rinodaro Bible. Pane pekuti Job zvaoma nezvaanotaura, kwete Mwari. Kogoita Mwari pane zvaanotaura kuvanhu. That's why Moses paakabvunza Mwari kuti vanhu vakati watumwa nani, zita renyu ndiani? Mwari vakataura zita ravo rinenge risiri zita, the I am that I am. Mamwe mazita unozonzwa aya mazita aipiwa Mwari nevanhu. Apa pandaverenga panzi the Lord my banner, Moses ndiye akagadzira altar akati the Lord is my banner. Asi Mwari akati gadzira altar ndinonzi banner. Imindset yemunhu anakirwa nezvaitwa naJehovha akati ndomupa zita. In other words, kutaura kweEnglish tingati manickname aipiwa Mwari. Munhu anakirwa nezvaitwa naMwari aibva ati Mwari anondiona, Jehovha Shalom. Icho kwadi hekuti anoona, but zita rake rikangova anoona, tichada anobata panoda kubatwa. Saka iye pakati the I am that I am, ndichava wandichava, kureva kuti I'm everything. Rake zita ndo raakaudza Moses, ndo rinoapply in every situation. Pane pauchada Mwari anoitira zvimwe zvinhu, wakamboda Mwari anoona, pamwe pacho uchada Mwari anobata. Saka hagone kuwana zita raanonzi zita, nokuti zita rinomulimita, but kuzvipa zita risina limitation, the I am that I am. So Mwari vaitoziva kuti Israel ikasvika pano, pane hondo dzichamuka pano, ndokutora dombo rinogaririka ndokuisa pamusoro pechikomo. Vachitoziva kuti richaparidzwa nemunhu nderekubosta, I will go and I will stand. Aenda pamusoro pegomo amira ndokubva aneta, bato haina kupera, vanhu kutsvaga dombo ndokubva agara. Saka aburuka mugomo, Mwari vanoti iyi inoda kutaurwa, inoda kunyorwa pasi, kuti vanhu vazive shuwa kuti munhu akangobelieve in his own strength he cannot make it. You need the rock that is Jesus. So Moses akapa vanhu victory, akagara. Kugara kwaita kuti Hari naAroni vamusumudze ruoko rwake. Ndopega paunonzwa kuti maoko evarume akasumukawo, nokuti vaisumudza ruoko rwaneta.
So kumwe kuneta kupa iwewe chance yekuti usimuke. Rako ruoko Aaron haringataurwe nezvaro, pane ruoko rwaMozisi rikasaneta rwako haritaurwe nezvaro. So mweya wekublema kuti aneterei inyaya yekuti utadza kudiscover kuti kuneta kwake, it's my opportunity for me to manifest and show what is inside me. Pane patinotadza kuinterpreta machallenges nokuti sometimes every challenge inoitora iri negative side. Ndakadai ndiri inini Daniel, ndaiswa mugomba reshumba, ndainamata kuti I paralyze every lion. Why? Nokuti handisi kuziva kuti shumba dzine basa kana ndabuda vamwe vachapindawo. Saka ndikangoita paralyze the lion, my enemies angu apinda. Every situation iri negative yakuda vanhu vane a positive revelation. Ko ndo zvaipa Joseph kufara mujeri. Wakamudza kuti Joseph mujeri akabvunza mwasungo kuti makatsamwirei? Mubvunzo uwo hausi valid kujeri. Kutsamwa every day ndokusungwa kwacho hazvina kitsi. But ukanzwa munhu ari mujeri achibvunza vamwe kuti why are you sad, zvatopa chena kuti iye aifara. Achifarire iye akasungwa asina mhosva, akagona kuinterpreta jeri raari nevanhu vaainawo. He had two guys, one the chief baker nemumwe aipa wine kuna mambo. Ndokubva aona kuti ndine muviri washe. Auna kuona iyo. Wakambodya muviri washe andi vanokupa wine nechingwa. Jeri rakaiswa Joseph rari nemunhu aita zvechingwa newine. Ndo zvaimupa kufara kuti ishe vari muno tine muviri washe. Amena akakupa pfungwa yekuti kana zvaoma Mwari hapo. Ndo makurira kana shamwari dzaJobhu dzakamuudza kuti shamwari marwariro aya une zvawakaita. Tine pfungwa dziri kungofungidzira kuti ndofunga dai adanda Mwari hapo. Varume tu vaanganawo mujeri ndo vakamupa comfort. That's why kuda pandura hope dzavo havamubhadhari ka, but akadzira pandura mahara. Why ari kuitira ishe? Paunoita zvasho usatarise mugove, tarisa nyasha. Nokuti already pawaiswa mujeri iroro ifavor, waiswa mucovenant, waiswa pane chidyo, pane miri washe. Saka ndakubva ati kune mumwe iwewe ka, ndaona uchitoiswa pamuchinjikwa uchidamburwa musoro uchitodyiwa neshiri. But iwewe kana wakusvikawo undirangarirewo. Ari kuudza wewaino. Why? Nokuti Jesu ropa ndo raakaenda naro kuna Baba kuti tirangarirwe. Muviri ndo wakaurayiwa. Saka ari kuparidza Kristu kuti pano ndawana Jesu pana. Sungano yedu iri paropa raKristu. Varume vaainawo vaimupa comfort. Iye ari muprison aigona kuinterpreta situation. Who knows the situation yawakatofesai? God is involved. Mwari vakavimbisa Jacob kuti kwese kwauchaenda ndinewe ari paBethel. Ndokubva aenda kumba kwaLabhani tsotsi. Ndokubva atsotswa iwo Mwari vakati ndinewe. Aigona kuenda paside woita prayer kuti She makati muneni ndapiwa mukadzi asiriye ndirangarira iwe. Kana Mwari vati ndinewe, wese achazama kukutsotsa ari kuside kwako. Alright. Bible rinoti Hana wainamata achichema kuna Mwari, achipa kuna Mwari asina mwana. Penina asiri kuita zvatiri kunzwa kuti aitira Mwari kudii, achingotuka munhu. But uchaona kuti Penina kubereka kwaari kuita ifavor iri kuitirwa Hana. Nokuti Mwari nokuti vada Hana unonamata zvinodiwa naMwari, havamutendere kutakura nhumbu dzisina basa. Vanoti wechimbofloda janki kana Samuel akuuya munhu wangu opinda. Amene ari kundinzwa pana pamwe. Zviri kupfutwa zvese hazvina basa. Kana zvako zvakwana Mwari wako uchakupa mukana. Saka ukaona Penina nenhumbu ingozwa kuti vanhu vasina mazita vakatakurwa. Tichafamba nedzine mazita, rega vadhiraivhe dzisina mazita. Ukangoona Penina nenhumbu chete, unongozwa kuti havana havazikanwa. Nekuti nyangwe Penina akabereka vana, hatinasi kunzwa zita remwana kana wani. Mene kana pane mabhaibheri manyewana nemazita evana vaPenina. Rangu asati raanawo. Hamuna. Aingotakura zviri nameless.
aiofloda janki. Kana nguva yekuberekwa kwaSamuel yakwana, eukana unoona atochinja imba. Saka Mwari pavakada Hana vakatendera Penina kuofloda sina basa. Usaone competition, una revelation. People hear me very well. Mukadzi anonzi Sara anonzi challenge. Revelation iri mari. Sara ainzwa Mwari ka. Svika pane time yekuti paakaudzwa naMwari kuti mukadzi uyu afanira kugara pano, akaudza Abraham. Abraham zvikamunetsa. Kusvika Mwari vakatozouya kuna Abraham zvataura Sara ndizvo. Sara ainzwa Mwari zvekuti baba vepamba vaifungidzira kuti asi Mwari. Ukaita challenge iwe Mwari ngaakubatsire. Nokuti dzimwe nguva unonzwa Mwari zvekuti vanhu vanoda kutokukansela, iwe wachida kutokukanzura. Sara akanzwa Mwari kuti mufana afanira kugara pano namai vake ngavabve. Abraham zvanzi zvakamunetsa kusvika Mwari wauya akati zvataura mukadzi wako ndizvo, hadzisi shanje, ndizvo. Irevelation. Covenant yaMwari naSara naAbraham ndeyekuti vabereke Isaac, kwete Ishmael. Saka uyu paari kuti titora small house uye pano ari kuti tora munhu anoofloda Ishmael, ndakanzi naMwari Isaac. Saka ndifanira kutakura nhumbi isina basa. Aukamona kupi mukadzi anotsvagira murume small house? NdiSara chete akazviita. Kuti date tore akakarinana, NdiSara akazviita, zviite. Murume anonzi Moses, rwendo rwaari kutungamirira vanhu, pane bhato yaatanga asangana nayo pekutanga, ndoyati handingaende on the ground, rega ndiende pamusoro. Pamusoro pandiri kutaura pachikomo. Ukatarisa picture yepaCalvary pakaenda varume vatatu. Vanhu vakwira pamusoro pechikomo vari vatatu. Israeri ikaita sekunge Moses aneta, but akapiwa victory. Ndo zvakaitika paCalvary kuti Jesu wacho anenge akatourayiwa aitokunda. So there are times ekuti maonero ako sometimes to the leaders nekuti paneta daya paneta daya. Pane kumwe kuneta kusiri kuneta. Iri opportunity iri kuiswa naMwari kuti zvimwe zvinhu zvibude. Mailoti unovaziva? Handokambowanzwa Mailoti. Mailoti vakanzi musacheuke ndokubva vacheuka. Bhaibheri harina kuti vakafa, rinoti vakava chiro chemunyu. Vanhu vakanzvengere kuti akabva afa. Ndo zvakandipa kuiverenga ndichidzokorora kuti ko munhu yafa, but vari kunzi she turned into a pillar of salt. Kwete kuti she died. Jesu paanouya kuNew Testament oti mukateerera vhangeri mukafamba mukutya Mwari muchava munyu. Kuti fananidzira nemunhu akacheuka, munhu asingateerere, ndo type yangu. Mailoti ndo vakatanga kutaura nyaya yesalt ka. Mutende ndokubva hanzi iwe ukatoteerera Mwari uchava munyu wenyika. Urati uchaita Mailoti vechituku. Indava Jesu akompea chechi naMailoti pakuti tese tive munyu. Zvinoitwa nemunyu ndezvizvi. Munyu ukaiswa musupu unodisappear. Unongoapia kutest, by sight hauoni. Kuda kuti unoita maresults usingaoneki. Ukaona uchiri kuona isaini yekuti ukadya imwe kona hakuna munyu, hauna kudissolva. Saka Mailoti pavakacheuka havachakontinya nerwendo, nokuti vane chavabata kuti kumberi uko handichadiwa, kunofanirwa kuberekwa rudzi runonzi Moabhu kuti mukadzi anonzi Ruth awanikwe aende kunoroorwa naBoazi. Saka kana ndisisawanikwe ndaakudisappear kuti pavision ndiapiye muprogramu yaJehovha. Vazhinji vareshe hauna meda ndizokorere futi. Mailoti vakaramba vachienda, Moabhu hakuna, Ruth hakuna. Saka pavanocheuka voregera kuenda, chaakuenda ivision yaMwari kupfuurira mberi. Saka vari kuti ndikaramba ndichienda, ndikaramba ndichingoapia, kona iri kudiwa naMwari kuti Moabhu ibude haiite, nokuti sauti inofanirwa kudisappear, yodissolvwa mumusupu kuti inzwike malaria yese. Saka ndinoda kuti zvaMwari zvese zvakarongwa parwendo zviitike, ina handichaenda, nokuti ndikaenda ndikangoapia ndavhara kuti Loti azoona vana vake. Saka kuti Loti azobata vana, ini ndasara. So she became a pillar of salt. Salt inoisa influence. Saka uchiona kuti ukadya nyama isina salt, salt haisi nyama kabani, nyama isina salt haiti. Ndokukosha kwakaita salt. Haidyike.
but hazvidyike isipo, iyo haidyike. Uri kundinzwa. Maamalekites idhimoni rinotoziva kuti kuri kuendwa zvinoita chete nokuti munhu yana Mwari. Saka rinotanga rakufaita pastage yekutanga zvekuti wega unoita moyo kuti saka kwati hapana kwatiri kuenda. Kana chitotangira pano anozati Herodhi akauraya vana vadiki, yeti munhu afanira kutora throne yake, anofanira kunge ari munhu mukuru, but akasiya madhara ese aripo akandouraya tuchechi. Yet the revelation kuti a fresh mind iri dangerous musociety. Vanhu vatajairana navo vagona kuzvitambira vazvijaira, but munhu ane a fresh mind is a threat. Saka tudiki itotu tukaberekwa ngatufe. Ndo danger yekuti vamwe vakafira mahara vasiriwo vari kutsvagwa. Iyo yekuda kuberekwa nguva inoberekwa zvinhu zvaMwari unofira mahara, kana zvisiri mauri ngoko usiya. Mazuva aJesu paitsvagwa mambo ka ndo paberekwa vamwe vanhu vasina namambo. Ndo danger yekutakura title usina the anointing or the grace over the title. You attract demons. Madhimoni anokurova chindikurova prophet, iwe uri asha, unotozoona unozoti sorry. Gamuchira chakaiswa naMwari mauri ushande nacho. Do you know, Jesu ane paanopupura kuti among all the prophets hakuna andodarika John the Baptist, but check his death. Kumaprofita ese hakuna andodarika John the Baptist, but ukatarisa rufu rwaJohn unoziva kuti saka ainzi the greatest, but ane mufiro wakadai indava. Problem ndespirit yanga iri pana Johani. He came in the spirit of Elijah. Elijah akaenda kudenga achitiza mukadzi anonzi Jezebel, mukadzi womwe mambo. Saka vakadzi vana mambo nemweya uri pana Johani hazvisiyane. Mweya uri pari wakamuurayisa, kwete zvaari mweya uri pari. Nokuti Elijah akatoita kuti Elijah akaenda kudenga ari munhu akapapisa panyika. Akati Mwari ndotongoya ndakadaro ndonohwandira ikoko, pano ndiri kutsvagwa. Son of. Pauri kuti son of gamuchira zviri muna baba wako ka. Kuda kuti kana vane dzimwe nyaya dzavakatotadza unotora zvese. Saka John paakauya in the spirit of Elijah, ane nyaya one yakatadzwa nababa wake uko, vaitsvagwa ndokubva vatiza. Saka pane paakazobatirwa ipapa, spirit of. Usati waita mwana ingoziva kanorondoka mudhara wacho. Zvinokuvadzisa izvi. Anditi Johani akadamburwa musoro. Jezebel aiti kudii Old Testament, ndikamubata nomudambura chii? Saka ndiwo kamusoro wacho waitsvagwa. Musoro wake wanga uri pademand, iye akupfeka spirit yemunhu akutsvagurwa musoro. People hear me very well. Bato yeMaamalekites haisi kuti wasvika, ndeyekuti chawatanga chinoita kuti zviite. Saka pamwe pacho fight dzauri kusangana nadzo haisi nyaya yekuti waachiva, inyaya yekuti you have taken the right path. And izvo zvakazviona zvaakutoitika chibva watongonyumwa wega kuti kwandiri kuenda kunoita. Satani hapana pano wekuzorwa newe pasina nyaya. Unoziva kuti Herodhi ndiye akakasika kuziva than vaIsraeri kuti vanhu vame Exodus. Ndosaka akati munhu wese mwana mukomana aberekwa ngaafe. Aitoziva kuti vanoburitswa nekamukomana. Even Goliath aitoziva kuti mukomana anondiuraya. That's why pakukambena kwake aiti sarudzai murume kwete mukomana. Mweya chini yakangwarisa. Goliath chaiye aitoziva kuti mukomana akauya ndafa. Saka regai ndivarasise, tsvagai murume. Saka mukomana paakauya sondi yakatanga kuramba kuti aiwa Goliath aruda murume. Ko Mwari ari kudani mukomana. Path yawatora is the right path. Zviri kurwa newe chingori chiprofita chekuti kuri kuendwa kune zvakakunakira.
kurwiswa nokuti vapinda Kenani, vari kurwiswa nokuti Kenani vakatoipiwa. It's a matter of time. So Moses anoti ina ndiri kuenda palevel ine vana, inda kuenda pamusoro. Pamusoro paakaenda ndokubva akundikana, vanhu vaparidzirwa nokunzi austand. Iye aripo ndokubva anetawo zvakari papo. Ndokubva atsvagirwa dombo rekuti agare. Vari vamwe vanhu varume 2 Aroni naHari vaigona kutsvaga matombo ekumutemo, but vakatsvaka dombo rekuti agare. Zvoroti pagoma panga pane matombo akawanda, madiki, mahombe nekudii, but ndokubva vaita choice yekuti we still need to honor this man because he's chosen of the Lord. Ngatiremekedzei munhu akadana naMwari pamusoro pezvi kuneta, nokuti inzwa chimwe chaunoti akaneta indogona kuzviita. As long you are human unoneta. Maybe haunete muarea idzodzo, but kuneta hazvirege, unoneta chete. Usanombozaona chikombolera, corruption is too much. Minister Nikiwaba, corruption is too much. Iye ndigarden boy maonyenza ari kushota. I-corruption iyoyo. At your level uri kutorova. Une cup yakanzi Delta, ampiwe makapu but unayo. Kana chiti anoprofita pandaona. Utone ballpoint yakanzi Liver Brothers, ampiwe mabhiro kani. Kwauri zviwaniko. Uzasatana akanyatsokubata ka. Akupe language chaiyo kuti uvhunduke. Akatokuti theft ndopa ungavhunduke. Akakupa language yakapfava zviwaniko. Satani mambara mwe. Ufewe mazuwano, vanhu vari kufeva hatombodzi zvifewe. Vanongonza ane small house. Unotozonga mene zvimwe zviri kuitika ndokutoura kwacho. Zvikataura zvidaro ndipo unotovhunduka kuti unotobuda naye. Chirungu chavakashandisa kuti small house. Chishona chinongoti chihure. Wega unoziva kuti hazviite, haizvo hazviite mani. Kana chachihure hazvichaita. Language ine power. Pabhabhel Genesis 11 chakatadzana kubudirira kuvaka, havana kutorerwa zvidhina, vakachinjwa mutauro. Language ine power. Saka uchiona kumataridzi mhosva vachikutonganya vanotanga vabvunza kuti munonzwa mutauro upi. Nokuti kusaunzwa unotobvuma nyaya isiri yako. Kusanzwa zviri kuonyepera hako unonzwa chirungu zvako. Vopinda vakomana vati cow of the pig, unongoti yes. Wakutaenda. Bato in Israel nevaAmalekites haisi bato yekuti vari destination. Ibato yekuti vari right direction. Pane kuri kuenda. Kwavari kuenda vakatopiwa naMwari. Nyasha dzacho dziripo kupromised land, but vachiri muwilderness there is a battle. Handiziva vari kufaitwa. But unyatsoona kuti handisati achibata ndichiri mugwenga zvinhu hasati zvaita, but kune mweya irungomuka so. Asoti watombohodha kuti utoona mari kunohodha yacho ndobava kutoramba. Zvinhu kwazviri unotokuziva. Saka anotoziva kuti ukatohodha uchaita mari, saka anoataka kuti utoshayiwa nestati yacho. Icho chikushayisa start, unotoziva kuti ukatostata watostata. Fight iri panzvimbo iyi haisi muKenani. Munhu wamwe andoshaya kuti vanhu vanondivengerei. Idambudziko rekuti iwe hausi kuziva, which is true, you are not spiritual. Mweya tsvina iri spiritual inogona kuziva. Ndo danger munhu anonamata asiri mumweya. Because chatinorwa chacho mweya chatinorwa nacho. Saka chinogona kuona in the spiritual realm. Satani akakunda chechi kuziva chechi haisimuki. Vadzidzi vakaona munhu adzinga madhimoni vakamurambidza, vakandiripota kuna Jesu kuti munhu achadzinga tamurambidza because haasi mumwe wedu. Funga kwako madhimoni akanzwa sei achiwana vamwe vafundisi vanorambidza kudzingwa kwawo. Vanonzona kuti ndotype vafundisi vatutsvake. Havatomboda deliverance zvavo. Iyo mweya china iri kudzingwa nevanhu vasiri mugrupu inongodzingwa sei nevanhu vasiri mugrupu? Mweya china yakutoziva kuti hasi zvemagrupu ndezvekutenda. But iwe wachine mentality yekuti as long usingapinde nesu hausi serious, as long usiri group redu Mwari hakude. Jesu nokubata kuti aiwa
palist yenyu yetikorufa hapo, but palist yangu inini. Elijah zvakamubata akati Mwari ndini ndega ndasara. Mwari wakati aiwa research yenyu iripuwa wakuru. Kune 1000 vasina kupfugamira bhari vanotofidwa naObhedhaya izvezvi mapako. Inyaya yekuti hatizivani but iye anotiziva. Ndakati chinoita kuti uzive kuti ugare kuti ninga hana mati statement yewrong pakudai. Hana mati iwewe usaka usingazivi. Apo akakunamata unoziva akakuti anonamata. Kana kuti akanamata kuburikidza newe unotoziva kuti nhasi anamata ataura nemuseri. Bato iri mugwenga amene ari kurwiswa asati atomboenda kure zvake. Hapana chatichaita fight yavo. Why? Nokuti anotoziva kuti rwendo rwawatanga warutanga naJehovha. But I've come to tell you this. Chakatangwa naMwari chinobudirira. Chakatangwa naJehovha hakuna Malekaitsi achamira achichidzivisa. Nokuti kune dombo rekuti nyangwe tikaneta tinowanirwa nyasha takagara padombo. Tinowanirwa favor tiri pana Kristu. Kukunda kwedu hakusi pakumira kwedu. Kukunda kwedu kugara munyasha dzake. So Bible kana richiti akagara padombo chinongoreva kuti akagara pashoko. Tikaenda kuna Matthew 7 zvinoti akagara pa right foundation. Nokuti chese dutu rese rairwa nemba rakarwisa imba iri pajecha. Imba haina kuputswa nokuti yakavakwa neimwe type yezvinhu. Yakaputswa nokuti yanga yakavakirwa pajecha. Yakavakirwa padombo yakaramba yakamira nokuti yakavakirwa padombo. No wonder Satani paakauya nemiedzo kuna Jesu akati kana uri mwana waMwari shandura mabwe chive chingwa. Indaifungidzira kuti kwake kuda kuti Jesu adye. Ndikazodiscover kuti mabwe nechingwa revelation iri deeper and I'll explain. Dombo ndo pakavakirwa imba ikasadona. Dombo rinorepresenta foundation. Chingwa chinorepresenta blessing ndechekudya iropafadzo. Saka Jesu paari kundishandura mabwe chive chingwa. Satani ari kuti ndakuda church isina basa nekuva nefoundation muna Kristu, but inongoda chingwa kuti receive my house, receive my car. Saka tona tiri munguva yemabwe akaitwa chingwa izvezvi. Ndikarova remabwe auritende. Unoda ndirishandure riite rechingwa. Hauna undinzwa repeat. Shandura matombo chive chingwa. Imessage yekuti handidi church iri padombo pa foundation yako iwewe Kristu. Ndakuda church inoda kudya kukomborerwa kunakidzwa but vasiri rooted on the rock. Saka ndoda kuti uclear matombo ese chive chingwa. Ndabasa kuti chingwa chinowanda sei. Chandinoda kuti asina kuona dombo. Shandura mabwe chive chingwa. Ndiri kuda church isiri founded on the rock that is Christ. Ndiri kuda church inongoti kana yauya yakainga chingwa chayo. Saka tinoda tikaparidza dombo foundation muna Christ salvation. Unyatsoita popular uite mushumiri. 4 steps how to make it. Uzabona chiti ipapo baba. Izwa andisi kuramba blessing. Jesu ingowana achipindura akati munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rokuda murume waJehovha. Ari kuti there is a part yaunotoda pachingwa. Chingwa kunoti hachisi chese. Saka imwe part yasara when you are funded on the rock. Saka Moses aneta vakamutsvagira dombo. Dombo ndiye Jesu, ndiye chingwa. Uye dombo kana ari Jesu is the word. Kureva kuti when you sit on the word you get the revelation. It's not by might or by power but by the Spirit of God. Moses paakagara padombo akaneta nokuti paakatogara padombo aneta ndo pavakabata ruoko vachisumudza. Zvinoti rubatsiro rwako runongouya bedzi kana wagara maari anokumutsira vanhu. Ukatsvaka wega wakatomira havangokusumudza ruoko kusvika watenda muna Kristu. Saka dzimwe nguva vanhu vari kukubatsira inyaya yaKristu wakagara maari. Sumuka uone. Ukasimuka pana Jesu uchanoti vanhu havasimudzire munhu. Ukaona vanhu vachikusimudzira ndiKristu wakatogara paari ari kuvamutsa. Nokuti paakagara padombo ndo pavakamubata ruoko vakamusumudza. Kunoti vasasati agara padombo haasimudzirwa. So ukada kusimudzirwa usatanga watsvaga vanhu, tsvaga Kristu ane vanhu. Vanhu ndevamwari. Ukatsvaga vanhu will be disappointed but ukatsvaga Kristu ane vanhu vacho. So vakatenderera pachikomo ndokubva vawana paine dombo. Do you know kuti pamwe pacho pawakaneta solution iripo kana une revelation according to the word.
Mukadzi anonzi Hagai aine nyota achichema, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime. Genesis 18. Havana kuchera tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Zvinoti pese paunochema uine nyota utori patsime. Chisipo revelation zvinongoreva light kana kuti illumination. Magetsi akauya ndo patinotozoona kuti pane mic inandiparidza nemuromo. Hazvinoti magetsi anounza mic. Anongondiziviswa kuti manga makuvara iripo. So revelation kungoziviswa zvakaitwa kudhara naMwari zviripo. Pese paune nyota tsime racho riripo. Pese pawaneta dombo rekugarira riripo. Church yeme. Fight iri kumuka iyi. Isign yakuti direction yawatora pane kuri kuendwa. Iyo ufunga kwako maAmalekites unogona kutonegotiate kuti varume tiri kurwirei. Isi tirikungopfuura tiri kutoenda kuKenani. Dai muri maKenanites bet. Muri maAmalekites vanhu mugwenga. Isi tiri kutopfuura. Muna atombomudawo zvakare mudesert. Tiri kutoenda kwatiri kuenda tisiyei. But kune madhimoni akanzi kuti vanhu havasati vauya uku. Tumira imwe mweya inonovarwisa vachangobuda. Kune mweya inorwisa munhu achangotendeuka. Oya unofunza kuti Satani anongokubatira kumberi uku. Satani ari mumadimensions yekuti new level, new devil. Aikunetsa usati waroora. Ukaroora hati it's okay azoroora asiyai munhu. Anotoenda kunoudza madhimoni anonetsa vakaroora kuti aroora nayo nyaya yemarriage endai munosota munhu. Dhimoni raikunetsa uchitsvaga basa ukariwana ripete maoko kuti haazopinda breakthrough. Rinonokwenya rinonetsa vanhu vari pabasa kuti ngaashandire mahara. Unongosora unamatira kuti handisi kuona chandiri kushandira. Mweya. Abo akazouya kwandiri kakustraight zamufundisi ndinamatire handizo ndikabata mari inofamba sei. Ndikandisandaita prayer iwe ukaibata unofamba sei. Ungamudaro uriwe kana. Wasvika unoenda ndokwairi kuperera. Wazako Africa tine problem yekuti zvese zvaitika mweya. Pomwe pacho ndiwe. Saka uchiona pandinotoparidza kudai ndiri kutofidzira suspect ndiwe saka ndiri kutaurira wewe. Pandozokunamatira nenda to make sure kuti iwe hausiriyo but wamwe yachiya tinamati. Saka kuparidza nekunamatira munhu kubuditsa pachena kuti pamwe pacho ndi Satani kana kuti iwewe. Nokuti zvimwe zvaunoita Satani wacho anotozosvika waita antozoshama kuti saka uyo anonidhe kupa dhimoni anotorova. Iwe usatoona munhu anoparidza asina mweya waMwari. Kungofarira ubva atotanga kurova. Zvekuti mweya mutsvene anotoshama kuti dziri kutorova mweya usipo. Yakatambwa naIsaiah kai. Isaiah akatozotumwa naMwari pachapter 6 from 1 to 5 airova. Pa6 ndo paakati gore rakafamba mboziya ndakaona Mwari vakati ndotumani. Iwe uripo. Kwadi kuti aiwa shinga ndiri kurovatesa. Aitoziva kuti ndiri kutofanirwa chinditumai. Isaiah akabuda pachena kuti nditumei pa chapter 6. Saka kusvika chapter 5 yatumwa nani? Chinopa Jesu kurambidza vadzidzi kuti mirirai mweya mutsvene musati maita basa. Aitoziva kuti kune mweya webasa. Nokuti mweya mutsvene usati wauya unongobatwa nekuda kuita basa. Vakatonzi endai munotomirira. Nokuti mukasatomiswa munototanga. People hear me very well. The battle yawasangana nayo assurance. Don't get worried. Assurance yokuti you are going somewhere. Anotoziva kuti Kenani yacho iriko is real. Chaari kuda ndechekuti kana uchangobuda. Saka uchanoti vaifunga garlic. Munoziva kuti garlic hachisi chikafu. Maspice. Vanhu vakapedzisira vakuyemura mhiripiri kwete nyama. Garlic nemhiripiri zvakafanana zvinhu zvinoiswa mumuriwo hausi muriwo. Inda vanhu vakafunga garlic kwete kufunga nyama. Kurati mweya yechina yakavasota zvekuti nyama yacho vangatorarira garlic. Taiwa but kuchitika kune garlic man. Kune mweya iri kurwa nevanhu vachangobuda. Munhu achangotendeuka so. Anoziva kuti Noah paakapinda muark mvura haina kunaya nekuti apinda. Bible wrote after 7 days the flood came, which means for 6 days vanhu vane zvavaitaura. Vaiti vakapfuura nepo nokuti dhora asina kuvhara vakavhara dhoti Mwari. Vaiti vakapfuura nepo vaivhura dhoti. Waizviona chechi inopengesa ka. Mudhara usadaro chingoregera vana vabude uraiti iwewe hapana chiri kusumuka.
haana kungotanga asimudzwa nokuti apinda, akasimuka nokuti mvura yanga yauya. There is a season yekuti unoshaya kuti vanotirwisirei. But mukurwiswa imomo pa first stage, Mwari vane zvavada kuratidza church kuti kwese kwamuchanorwa musatrust maswords. Believe in the Lord. Worship God. Namatai Mwari chete, mukamurumbidza pane zvinoitika. Saka Joshua paakanyorerwa pasi aiziviswa kunzi kunde nokuti mune skill kana kuti mune mapfumo. Munokunda nokuti Mwari une dombo raakaisa kumberi kwenyu anova Kristu. Rekuti mukangogara pariri mukagara mushoko rake, total victory. Saka unoti pavakatadza kupinda futi yanga iri nyaya yeshoko, kwakatumwa maspies 12 vakadzoka 10 vachiparidza riri negative. Mune majaindi amuite. Havana kutadza kupinda nokuti mune majaindi, vakatadza kupinda nokuti kwakaparidzwa majaindi. Vafundisi vakatadzisana kupinda ka? Sachi chifundisi chinotoda kudanwa shuwa. Unoparidza nokuti munhu apinde. Tikarufu vakasarudzwa vaitova ma-leaders from each tribe. They were chosen, but vakaparidza wrong gospel. Kudanwa but ndiro here ndopane nyaya. Vaenda vakadzoka vakati amupindika mufira mhara. Asi majaindi arimo iwaya. Atabviswa kuti kuwadzwe anotourayisa Mozisi. Vachuzwa vadzoka nesi vanhu chakaita kuti vasapinde imharidzo isiriyo. Kwete kuti amupindike. Kune mharidzo inodarika mweya yetsvina. Yekuti Satani wacho asati akurowa unoparidzirwa zvokuti wega mutondo ndakaroveka. Havana kupinda. Downfall yemunhu iri paword. Uyu paakagara padombo akagara pashoko. Nokuti downfall yemunhu mugarden, Pastor Snake vakaparidzawo ravo. Mwari ari kunyeperai mukadya mumbofa ndokubva vadya nekuramba vachifamba mugarden. Pastor Snake ndokubva vadzoka muri kuona maresults. Toparidza zvine maresults pafa munhu era. Naiwo Adamu wafa here. Ungaona uchiripo wani. Watonoti saka Pastor Snake vanenge vane revelation sure hapafi munhu. Mwari aida kuti vha. Yet language yaMwari 1000 years is like a day unto the Lord. Saka Adamu paakazofa 966 atofa musi uyo according to God. But according to Pastor Snake anga achovha. I always tell people this. Unazoti nyoka, hove ikaburiswa mvura haifi inozofa. Ndakadziona kakuleki pakona pavanotengesa kuSnake Park. Vaitonditi menyu ichitotamba iri mubucket. Haisisi mvura. Haina kufa. Iri kufa ichifara ichichamba. Saka ndakada kukura unofa uchinakirwa baba. Wakatobuda mubucket munhu pari kufa munhu. Havabona ku-night club. Munhu anofa baba achidzikirira basa achifa. Vachingobuda muEgypt paRepedim pane dhimoni rinosimuka. Ukada kuzva kuti chinhu chavambwa ichi china Mwari ende tine kure kwatiri kuenda. Satani hachirege chichifamba, anotanga atombouya pafirst stage pacho ipapo. Osoro muzwa munhu achiti mutanga chinhu kwakaoma. Kana chinhu chine meaning, mweya yetsvina haifara. Ekambozva kuti vanhu havabuda vane kwavari kuenda. There is a battle. Alright, sei vachirwiswa vari mugwenga, vakadi kurwiswa vari muEgypt macho. Indamo yei ichinzwa kuti kana munhu atomugwenga ari worth kuti tifighte. So Mwari vakati Moses, I give you this revelation. Enda pachikomo, uchanogara padombo. Total victory iri mukugara mushoko. Kugara padombo, kugara pana Jesu, kugara mushoko. Mwari unoitira vanhu zvinhu zvake vakagara mushoko rake. John chapter 6. Jesu awanza chingwa haana kutanga nekugovera vanhu. Akatanga kudza vadzidzi kuti taurirai vanhu vagare pasi. Vanhu havana kufidwa nekuti vane nzara. Vakafidwa nekuti munzara imomo vateerera rekugara pasi. Generation yedu inoda kuti Mwari aifidhe nekuti ine nzara. Anofidha vanoteerera munzara. Tell people to sit down, kwete to eat. First you sit down. Kurati akafidha vakagara. Ende vhangeri rekuti taurira vanhu vagare pasi rinoti vanhu vanga vakatomira. Kumira iri sign yekuti taakuenda. Saka pavanoparidzwa kuti ngavagare. Kune vakangwarisa kavanobvunza tichigarirei. Problem yemunhu manje kana adanwa asinga anoita problem yekuwedzera.
vanzi taurirai vanhu vagare pasi, kwete kuti vagarire miracle, vagare pasi. Generation yedu ukaiti garai muchechi haigari kusvika wataura kuti pane zvinoda kuitika. Manje pane zvinoda kuitika, garai ipapo pane zvinoda kuitika. Vakangonzi tell people to sit down. Vanhu kana vakabvunza tichigarirei munoti ati garai. Saka isusu manje tikaziva tikangotaura kuti Jesu ati garai havagara. Toti asi pane zvikuru zvinoda kuitwa naShe. Unzwa vanhu vakugara kuti regai tigare pane zvikuru zvinoda kuitika. Something is about to happen. Iyo yekumuteerera asati aita chinhu ndio inodenda kuti aite chinhu. Yekumbogara chisati chawanda inodenda kuwanda kwacho. Moses, you also join everyone on the ground. Separate yourself into two. You are Joshua, you are also Moses. It's good to work hard. It's good to do things on the ground. But the best is to do things from the spiritual realm. Zvinobatirana. Nyaya haisi kuti Joshua aipeta maoko kuti achimbo yakasimudzwa uko. Kana yakasimudzwa tinokunda. Munoita draw. Nokuti unotofanirwa kubaya. Nyangwe kune backup iri spiritual, but on the ground ndosaka une pfumo unofanirwa kubaya. I believe in miracles, but izvo ndikakunamatira kuti be a doctor in the name of Jesus. Iwe usina kufunda, unotondibvisa kuti aiwa munhu wachidai kuda reseresi. Unotoziva kuti minana iriko, but patype yangu haiti. Anoziva kuti prayer ine simba, tikunamatirika uite engineer. Wega undosati ndakufunda. People hear me very well. Joshua ari kurwa ari pasi, Moses aenda pamusoro. Problem yako ndekuti pasi uripo, but spiritually you are not worshiping God. You are not praying to God. You believe in your own sword. But pane combination yepfumo nedanda. Oh, can I go deeper? Fumo nedanda ndo shadow pictures zvikitika pa Calvary. Jesu akaiswa padanda, unonzi muchinjikwa. Akabayiwa nepfumo kuti ropa ribude chechi ipone. Pakashaika pfumo chechi haipone yari padanda. Hauna kundinzwa iwewe. Wira ndizokorora. Joshua ane pfumo rekubaya enemy. Moses ane chimbo yari kusimudza. Tikaenda ku Calvary, Jesu ari padanda ndo chimbo. Ari Moses akasimudza chimbo kuna Mwari. Danda ripa Calvary ratosa futi mudenga. So Jesu ari padanda, but chinoita kuti kuzova nechechi inoberekwa kubva pambavhu yake, nekuti Adamu wekutanga mukadzi akabva pambavhu. Mukadzi waJesu anobva futi pambavhu. Mukadzi waAdamu anoita era nokuti chakatorwa ibhonzo mbavhu. Mukadzi waJesu haaite era nokuti anobuda muropa. Ropa raKristu harina chipomero pamaosundizo. Pakashaika pfumo rinobaya Jesu paritivi hakuna chechi. Nokuti chechi iri zauti yeropa nemvura rakabuda mari. Unless you are born of water and you are washed by the blood. Saka pfumo riri kubaya ndo pari kuberekwa chechi. Danda raari ndo platform yaagadzikwa. Saka Joshua ane pfumo, Moses ane chimbo. Chimwe chikangoshota hapana victory. So there are things you must know on the ground. Bible arambidze kufunga rinoziva rirambidza kufunganya rinoti do not worry and do not think. Ndakanzwa mumwe achiti rinoti Bible rakatorambidza kuti usafunga kuti unodyei unopfekei unofa. Rakati usafunganya rinoti usafunge. Kufunganya ndo inonzi worry haisi thinking. Ingawari shiri dzedenga hadzirime, hadzina maoko unaorima. Ko wega uone kuti hausi shiri, wega uone. Fight yauri on the ground iri right, but cause a result is spiritual fight. And if spiritual fight hit against the enemy, he was raising the Lord unto the Lord. Amen. Check your life in worship. What happens to worship is not to present worship. God is looking for worshipers, not for the team. You must become a worshiper. Are you tracking my worshippers? Quite a worship team, my worshippers. So, a spiritual life. I was talking to somebody, I involved, but how do you manage this? Would you preach almost every day on the street, new sermon every day? I said that it's simple.
Saka zvafanana kuamika. Ukangoona watraina kuNational Army, wotanga kureza mari yepfuti yekamaflash nemajombo, watogandanga. Unopiwa ikoko. Auta andapedza ndakuda mari yekapistol. But the secret iripo, before you minister to people, you must minister unto the Lord. You must minister to the Lord so that you can minister to the people of the Lord. Unafanwa kuminister kuna Mwari is worshiping God. You must minister to God before you minister to people. Not when you minister to him, that's when he releases. Moses anoneta vanhu votanga kukundwa. Worship yako ikaneta, don't trust kuti strength yako inoita, nokuti strength yako inobuildwa when you worship God. Paul achibata anoti, I can do all things through Christ who strengthens me. Your strength is in him. So pane chikomo chaunofanira kutanga wakwira usati wabuda mumba, chaunono raise a road unto the Lord, kusumudzira Mwari kuti rumbidzwai wongwai namati. Paunozoenda on the ground, my results anodetermined from the hill. Pachikomo ndo pane result. Usatrust kunofight on the ground kuchikomo kusina munhu. Ita time ya unaenda pachikomo. Ndine interview kuseni pa ndisati naenda mu interview ndauya kwa muri Mwari. Ndinodanyasha ndinodafeva pachichafu hapa. Namo ndeko kuchikomo kuna munhu. Unane mfumo basi. Chikomo chako china munhu. And I was saying that pachikomo unofana kuenderwa namufundisi. Let me help you. Zvakadana kuna matirana. Chakadinatisa kuna mata. Oh, I'll help you this way. Zvaunoda kuti unamatirwe zviri right kana usina nyasha muarea iyoyo, but une zvaunofanirwa kunamatira, nokuti by right takafanana, takasiyana magifts. Zvipo ndo zvatakasiyana kodzero, we are the same. Nosaka mucheka wemuchechi wakatsemurwa pakati kuti tese tive maroyal priesthood. Hakuna anoenda kuseri, tese tamukati. Pansi musoro pechikomo pako panani. Do you know kuti vanhu vaMwari vane nyaya dzavo? Sorry, ndenda kutsemura masigireti. Vanhu vaMwari vatone nyaya dzavo dzavanotombonamatirawo. Chinoita kuti ndikutsiure panyaya iyi, anonzi men of God, unofanira kumbopatsanura ndi men of God, kurati asi God. Mwari ndiye anoti I will neither sleep nor slumber, ini I sleep and slumber. Time unoti mvudzi ndinamatirei, ndakaroora kai, ndakatonamirawo. Handisiye ndokutaurira, imba yangu ingafeka. Kwanduraira imba ireyi. Ndakatonamatirawo kuti ndinamatire ndichatamtime. Ndosaka ndichinzi menika of God, handisi God. Mwari ndiye anoti I will neither sleep nor slumber. Pastor, he sleeps and slumber. Jesu Mgetsemani, pane paakanona matira yake nyaya. Baba mukombe, asi kutaura zvapita zvake. Ndosaka aivabvunza kuti mukai munamate, nokuti andikuwa pakonda isi munhu wese. Munhu wese ngaazvinamatire pakonda, ndikutaura nyaya yemukombe wandikosangana nawo. Saka Jesu achinamata baba mukombe. Anapita wakangorara kuti mudhara aripo, mudhara nguruva dzake. Jesu paakatoya achibatwa, iye haana kutiza. He was prayerful. Achigamuchira. Vakatiza ndo vanhu vasiri kutsvakwa. Iko kusanamata kunokumhanyisa. Unomhanya usiri kutsvakwa. Wacha ndatobatwa ari ready. Anapita asiri prayerful ane bhemu. Kuma kusanamata kutemba mabhemu. Era manje yekushandisa bhemba usiri panodiwa prayer. Unobvisa nzeve, iyo calling yako iri kuparidzira vane nzeve. And akanza will make you fishers of men. Kureva kuti unoparidzira vane nzeve. Iye asati aparidzira vane nzeve ari kuministry kudzidzisa. Kureva kuti unobuda basa usati watanga. Don't try to defend God. Be prayerful and get a revelation. Nokuti apa ndofanirwa kuitei. Sure, my time is gone. But handiziva ndakazogara naye. Chiri kukurwisa ichi. Chiri kuziva kuti kune kuri kuenda. Usaneti. Vari kurwa naye vanotoziva kuti uchiri mugwenga, but ukatrasta Mwari, the same God of the wilderness is the same God of Canaan. Mwari wauinaye wakabhuroka ndiye Mwari wauinaye pauchaita mari.
saka usamusiye. Saka ndakati vanodzika kumashure vasiya Mwari ega murwendo mugwenga. Saka Mwari wamugwenga ndiye Mwari wamuKenani. Usamusiye. Umwe ndakanzoti anzo inotaurwa nevamwe zvanzi ukaparidzwa nemufundisi asina akadaimba usatruste kuti wewe unoiita because iye haana. Svika ndakatozodiscover kuti Jesu akakokwa kumuchato iye asina mukadzi. Ora ndikupe iri natural. Ausatomboona vanhu vachichata kuRoma. Vanochatiswa naFata asina mukadzi. Zvinoita. Aukopei nini une nyasha dzako muna Mwari wako. Mabhonzo aElisha akamutsa munhu akafa, iye Elisha wacho akafawo. Haana kumbopota kuti bani mandijamba ino makutanga nawo. Moses angangodaro asingagone kutaura. Ari type inoneta, but he can his grace. Red Sea haidi grammar, inobuda mudhara netsvimbo inoshanda. Mamwe maareas uchatadza kukurosa nokuti zvawakajaja pamunhu waMwari handizvo zvinodiwa pakukurosa kwacho. But Red Sea havatomboda good English. I command you to be parted. Smooth. Kana usina kuchimbo kutaura grammar inomuramba richingofashana. Choice ya Mwari sometimes inobowa nokuti munhu wacho haana maqualities amunotarisira. Moses agone kutaura ende Mwari anobvira vati kuna Moses, receive your healing. Taura. Pakati ndinokakama Mwari nobva vati go. Wenda ngavanzwi. Why? Nokuti akangwa kuburitsa asingagone kutaura naiye haagone kubosta kuti atakazitaura mukabuda. Mega wandonoti haasiri ndimwari. So imwe weakness nechallenge iri pamunhu waMwari haisi weakness nechallenge nokuti haadi Mwari. Inyaya yekuti Mwari vane zvanoda kumanifesta kuti vanhu vazive. Ndakaudzwa munhu ndikatosadherere mhanza yaElisha ine anointing yekuti munogona kudyiwa. Ndo zvaakangoitira mhanza kuti vamwe vapfana vazodyiwa chete. Handina kunzwa kuti basa remhanza yake. Ndakangonzwa kuti vanhu vakaseka mhanza vakadyiwa. Kuroti Mwari wakangomupa mhanza kuti imwe type idyike. Pachikomo pako panani. Pana anotinamatira, hapana vachatinamatira. Separate yourself into two. You are also Joshua, you are also Moses. That's why Joshua akazoreplace Moses. Mwari vaitoona one man are separated into two. You are a Joshua, you are a Moses. Pachikomo pako every morning ngapaende munhu. Ndikataura nguva ndingakukuvadza. Pachikomo pako ngapagare pane munhu anytime. Ndakazodiscover kuti nguva haisiriyo nyaya. Ndakaudzwa kuti namata pakati peusiku so iri powerful. Ndikati ndachikonzero ndechei. Saka ndonguva inofamba varoyi ndikati paifanira kunge pachifamba mweya mutsvene ka. Nokuti Mwari pavakataura shoko kuna Genesis vanti mweya mutsvene aitenderera pamusoro pemvura. Kwete kuti machallenges aifamba, mweya mutsvene waifamba. Saka ukanamata pakati peusiku nokuti kunofamba varoyi utoita era. Zvinotoda pachifamba mweya waMwari ndokuti zvifambe. Kudenga kwacho hakuna usiku. Uchinamata pakati peusiku unosvika kuseni. Hakuna usiku ikoko. Pachikomo pako panani. Don't believe in your own strength. Kana waenda pachikomo usataura ability nekugona kwako. Surrender to the word. Gara pashoko rake. Prayer yako ngaive aligned to his word. Mamwe prayers arikushaya maanswer isecret yekuti harisi kugara pashoko. Uri kungotaura mashoko asiri kubhekwa akagara pashoko. Madhimoni akati kuna Jesu titenderei tiende munguruwe. Jesu akati endai. Haasi Jesu akasvika pamadhimoni akati budai endai munguruwe. Madhimoni ndio akaita prayer request. Titenderei tiende munguruwe. Jesu akabvuma. Madhimoni akaita prayer, Jesu akaaccepta prayer request. Ndio akakumbira kuenda munguruwe. Ndazvaimbondinetsa kuti akakumbirire kuenda munguruwe. Zvanzi dziri pedyo. Nguruwe shadow picture yetsvina dzinotambira mumavhu. Kana une wrong character usatambire panoitwa deliverance, unorowa to the nearest. Iyo yekufamba nemunhu waMwari usingafambe naMwari, bvunza Gehazi. Penjeni yake haisa anointing maperembudzi. I'm sure we can stand up.
Titende munguru. Madhimoni aya anotokumbira Jesu achipiwa. Unati madhimoni akaziva chinhu wani. Atichada kutopinda tega tabuda zvino authority. Nguruve dzikaramba tinongodzidza kuti mudhara abvuma. Madhimoni akutotemba naJesu wako. Titendere tipe authority. Une battle yawinayo. Gara mushoko. Usatomboita chinhu, usatrai kumira nekudii. Zorora uri mushoko raMwari. Moses paakagara isanye kuti ari kuzorora. Vanhu dai vaiziva secret yekuzorora muna Mwari kuti ndoine simba. Aisha. Adamu achisikwa kunzi ashande akatanga nekuzorora. Rest is sign yekuti you trust munhu akuunza. You don't trust your sweat to eat. Munhu kana ari paofa anodya. Adamu akasikwa kunzi ashande but akatanga neoff. Akadya. Unoti haana kutanga neworking, akatanga neeating. Mwari vakatanga vamupa rest. Rest is sign yekutrust. Saka Moses paakagara padombo, he was resting. Ndobva awana victory. Ndaizotaura kuchechi. Shuwa unosvika mukore uno usina Bhaibheri wewe. Mabundles eWhatsApp anopedza mwedzi unoawana. Bhaibheri hauna. Unongopinda chechi chete. Zvese zvezvaparidzwa zvinyowani. Hapana pawakamboverenga. Iyo yekushaya dombo rekugara, yekushaya Bhaibheri iyo itori nyaya. Shuwa nechigaro unacho dombo hauna, super dombo. Hauna kutombogara pashoko, hauna shoko racho zvachose. Mukuru, zvese zvanetsa, Bible wrote, and David encouraged himself in the Lord, in the word. Because the Lord is also the word. God is also the word. In the beginning was the word was God, the word was God. But not David encouraged himself in the Lord. He encouraged himself in the word. But you can put him on how to encourage. But when you read the scriptures, you can get the courage. When I was shooting with a Bible, Rako, with a Rako. No one's Rako. Sure, with a Bible, Remuri, and Mr. and Miss Remuri. With a Maya and a China Papa, Basina Bible. Wakaenda kumsangano wese rakaenda t-shirt yake zvimwe zvese zvake Bible remutesi. Can you raise your hands? Father, I pray over the church. Ndiri kutaura nyasha taneta neeconomy asi shoko renyu rinotisimudza. Taneta nekurwara shoko renyu rinoti nemavanga ake takaporeswa. Baba ndiri kudenda mweya wekugara padombo. Taneteswa nemaAmalekites. Hondo ichiripo mamiriro ezvinhu. Tinotaura nyasha dziri mushoko raMwari. We are not poor but we are rich. We are wonderfully and fearfully made. Kwatiri kuenda tinosvika nenyasha dzaMwari. Saka Moses wakagara padombo. Manera nhasi Zimbabwe ngaigare panyasha, ngaigare padombo. Baba taneta neeconomy yakadai. Ndaneta nemarriage inorwadza ichidai. Asi chatinoziva ririko dombo. SaDavid unoti ndiperekedzei kudombo. Ririko dombo rinonzi Jesu. Vana ngavagare padombo, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha, ngavagare panyasha. Vakaneta vakaremerwa vachapupura kuti takakunda kwete nekungwara kana kugona. Asi kune dombo rinopa Israeri kukunda, kune dombo rinopa Israeri mikana, kune dombo rinopa chechi nyasha. Muchene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Ndinotaura dombo, ndinotaura dombo, ndinotaura dombo, ndinotaura Jesu, ndinotaura Jesu. Vana venyu taneta Baba, zvirwere zvakazara munyika. Vana venyu taneta Baba, ikonomi yedu haina kumira zvakanaka, mari haisi kubatika. Taneta nekutsvaka mabasa. Tinogara padombo rinonzi Jesu, tinogara padombo rinonzi Jesu. Mwaka uno negore rino nenguva yakadai tichakunda. maAmalekites haana simba, imi muri dombo rinopa kukunda. Muchakundisa vana venyu vakaneta nokuti munadzo nyasha dzekudurura kune vakaneta. Takaneta kudaro Baba, tichakunda. It's not by mighty or by power but by the Spirit of Jehovah God.
Rikatabosa, Mantatalaboshikata, Yeketelabosa, Rikada, Mantata Kadalabo, Rekada Yasandarabosha, Rikada Salika Dakote, Mantasike Kadalabo, Menta Bayando. Just be quiet. I need to pray. Rugola Wakameta. Whether papa marriage yako, whether pa marriage zako, pa finances zako. Pana munyika mna chintu kunete sawa. Jokuti we konenza kuti atina kwatiri kuenda, but I've come to assure you. Na Jesu kuti yafurira mberi. Na Jesu pane kwatiri kuenda. Ndauya kuzokudza kuti dombo racho rakatotungamira kudhara. Nyasha dzacho dziri available kudhara. Raise your hands. I want to declare this. Father, I decree and I declare. Imi ndimi dombo rakatungamirira kuenda pachikomo. Asati awanikwa Mwari nyasha dzemba yake munadzo. Makanaka makatendeka. Father, I come against every demonic system, every Amalekite demonic system. Iri kuresista kufambira mberi kwerwendo, iri kuresista kufambira mberi kwebusiness. Every Amalekite spirit iri kuda kubloka rwendo revana vePFM. Baba, every Amalekite spirit iri kuda kumisa basa la Mwari muchurch. Every Amalekite spirit yamuka kuzorwa nekereke ya Jesu. I decree and I declare, we are going to make it, not by might or by power, but by the Spirit of Jehovah God. Rikadabosa, Mantakateka Labasukata, Shakatalando, Ribaba Salika Dakata, Yeketala Sikata, Menta Payaso, Rikadabasukata, Yasamande. Amalek is a type of a demonic system. Isingade progress. You know that murambe muchigara ku Egypt muna Mwari. Kana wina Mwari enda kune zvinhu zvinonzi zvako. Aungarambe uri nhapwa iko kune Kenani. Aungarambe uri nhapwa iko kune Kenani. Mweya inorwisa vanhu vari kufamba iko zvino. I stand against that spirit. Every demonic spirit iri kurwa zvichida newanano yako. Every demonic spirit iri kurwa zvichida newanano yako. I stand against it in the name of Jesus. Every demonic spirit iri kurwa any movement, every demonic spirit iri kurwa neupenyu hwako. I speak favor, I speak favor, I speak favor, I speak favor in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every Amalekite spirit, every Amalekite spirit, every Amalekite spirit, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Every demonic spirit is going to upfurire mberi newanano yako. Mweya inorwa nechawakatanga. Ndakutaura simba rechikuriri. Ndiri kutaura simba rechikuriri. Pane kwauri kuendeswa naMwari. Hakuna achakudzivisa. Mwari wako pane kwaachakuendesa. Pane kwaachakuendesa. Hakuna mweya unokudzivisa. Pfurira mberi. Waniri wanyasha. Pfurira mberi. Waniri wanyasha. Mwari wako ane kwaachakuendesa. Mwari wako ane kwaachakuendesa. Pfurira mberi. Every demonic spirit, anti-marriage spirit, I come against it in the name of Jesus. Receive the grace, receive the grace to progress, receive the grace. Pfurira mberi. Chawakatanga Mwari ngachipedzise. Hakuna mweya icharwa newe, hakuna mweya icharwa newe. Nezita la Jesu, nezita la Jesu. Kotabosha likata, pantamayanda rabosha, regedebosha likata, payasate kata labosha, rabosha likata, mentabado likata basata. Be quiet. Just be quiet. Father, we thank you. Vana venyu vari kuita progress mu business vakamiswa mweya maAmalekites. It's not by might or by power, but by your spirit. Every demonic spirit yakamisa progress yebasa rakatanga rari kutungamirwa nemimwari. I stand as a Moses of this time. I raise my hands over the church. Uyungaende mureketse
muregedze, ngaende, ngavhurire mberi nerwendo, ngawanirwe nyasha. Every Amalekite spirit, I command you, muregedze, ngavhurire mberi nerwendo. Muchato wake ngauchatike, imba yake ngaivakike. Mweya unorwa nefoundation, I stand against you. I speak the rock, that is the sure foundation. I speak the word of God, that is the sure foundation. Right now, regedza avake. And it's not I want you to raise your hand. Kune mweya inokuregedza uchiwana stand, yokuregedza woisa syllab zvopera. Makabona pamwe pa stand pane syllab so. Amalekite spirit. Kune chinhu chekuti ukatanga unotenderwa kuchitanga, but uchingoti da kusumuka iso. Ane chaari kutanga chaari kuona kuti pane ndinenge ndiri kumiswa ini. I want you to raise your hand. Ndoda kutaura kuti demoni iroro. Iwe Amaleki, nzwa kutaura kwaJehovha. Amaleki nzwa kutaura kwaJehovha. Muregedze, ngaivakwe imba, ngaivakwe. Ndiri kutaura progress, ndiri kutaura kusimuka, ndiri kutaura kusimudzirwa, ndiri kutaura nyasha. Ndakamira padombo raJehovha. Ngabudirire, ngaivakwe. Chaakatanga wakachiitirwa favor naMwari. Ndinosumudza ruoko saMozisi ari pachikomo iko zvino, nekuda kweropa rakadeuka pachikomo cheCalvary, I plead the blood of Jesus over your building. I speak the blood of Jesus. Anti-broken spirit, chiregedza maimba yake, regedza mchato wake, regedza chivakwa chake, nezita raJesu. Father, we thank you for your word in Jesus' mighty name. Amen. God bless you, church. God bless you. Come on, we can put our hands together. We celebrate the gift of the Lord. Varikudenga vachitire zvakanaka muzita raJesu. Zvakadii tende zvekare Mwari wamasimba ose watipa shoko rakadai rinoshandura upenyu pachikomo chako kana. What a word. Regai manera chikogara kwema-minutes mashukwe just 2 minutes. Varikudenga vachitire zvakanaka muzita raJesu. Enough, just 2 minutes. Tomorrow we are here 6 p.m. tinenge tiri pano for our worship night. Muswe Saturday we are here again 6 p.m. tinenge tine mwe mushumiri anenge achipfurira pamberi nesu. Varikudenga vachitira zvakanaka.